tinoimba muri kutibata zvakanaka muzuva ranhasi pazimuzanzi hapo apo patinokupai nyaya dzinoitika munyika dzakasiyana siyana. Tinoona mukomana akabatwa anebva kurudzirwe kunyika yeSouth Africa, akabatwa nemapurisa emuno panhandara yendege yeRobert Mugabe International Airport. Akawanikwa aine mabara epfuti anowanikwa anosvika 5, zvikabva zvamusungisa. Izvo zvakava zvakavhundutsa ruzhinji rwenyika, kunyange mutungamiriri wenyika akakanzura rwendo rwaaida kuenda nekuda kwenyaya idzodzo dzanga dzaitika, nokuti yanga yafungirwa kudhara nyaya iyi.